Utauliza watu watonjwa ngalo tunga na wewe. Ndakauya pano nenhau yemiti yakatemwa miti yemichero pasinde paamai. Akwira mjuli changamire. Abasa mwenye. Pamsore idare. Pamsore ichangamire wangu. Nyaya iri kutaurwa ndikupindurwa. Zvechokwadi muti ndakatirima. Muti wanga uri mukati memunda. Mumunda mangu muti mangu. Wanga uri mukati memunda uchizvimba zvirimo. Ndobva ndati regai kutirima. Handina kuziva kuti ndiri kutadzira vangu. Asi muti uyu hausi mumunda maamai. Uri muploti mangu. Mukati memunda. Akwira mjuli changamire. Iyo tungadize kuti wewe mama. Umuti wani uri muboko. Muploti mangu wangu. Muda yenye hapana mkandi. Ndikuroya kuti mimi muda yenye kana kuti mugano wenyu hamuzi vese muri Pamusoro iyi. Ndofunga panapa takamboya tichigadziriswa nenyaya yestendi. Inini uyu akagara pastendi pangu. Agara pastendi pangu akabva wachindisa zita ubva waisaro murume wavo pastendi pangu. Saka tazouya kuno tagadziriswa nyaya ndopakanzi aiwa iyeza wawaka paamai papa nekuti pastendi paamai pandakazowaka inini wakundidzingisa kuti tichibva ipapo ndopandakauya kuno ndikataenda kuda stendi yangu ndokutoona kuti uyu haana stendi pastendi yaamai ndokutinzi inini zopamawaka paamai ndopaapenyu ipapo paakagara iyo ndo yaayaamai ndofunga ndo mapedzerwo atakaitiwa dari pano stendi ichibva iswa musaranga. Saka iyi stendi yaamai yanga ichifanira kunge ichisewa kuseerwa vana nekuti tine dzimwe nherera dziripo havana vapekugara vana ivavo. Saka ndopaabva atema miti kuti aichikwateko. Pamusoro wadai stendi yaamai iri kutaura pakaitwa miti handiti vaita ripegi ndima diki diki yekaigara amai ndiyo yakauya muploti ndima diki diki imwe yacho yakatoenda kuna vamwe vandakaganhurana navo. Handizivi kuti kana utaura zvokuti ugovani iwo wakaenda kumigwa mencheni wachautora futi uchikamurana wano kwakashandei. And ploti iyoyo haisi yaamai iploti yangu iploti 9 yaachimini iwo wari kuploti 19. Tori watedzana kutovirana mukaka mapurazi kune vanonzi wakatanga kutora maploti vatinonga zvivharo. Ploti yakanhongewa naniko chivharo iyo ikunetsa iyi ndini chivharo pamukondomi pepa yekubhiri ku 21 kwekwe ari
officer ndiani akaenda konhongera munda iwoyo ndini ndakanhongera munda iwoyo Yo watemwa muti. kwa unotanga nomaofareta pakumida mire ukatanga nezvivharo munhu akanoka chivharo nzienda paploti 9 ndiye owner of that plot ndiani akanhonga chivharo cheploti number 9 takujekesera kuti munhu akechifamba nonyadzati Saka pamusorida ndikana ndanzwa mushe awati wakazochinjisa vachiisa zita romurume wavo ipapo varume vakazongwara vaenda vochinjisa vaisa zita rake kuti achiti ndiachi sabhuku aripo sabhuku wako dombo ndikuva sabhuku vari pano nyaya iyi wainiziva kubva kwekutanga yavatibatsira navaripo awo ari kofenga sabhuku aunazvindirei vachiuya sabhuku unoziwana mbuya nyaya dzinoda chokwadi moyo kubatsirwa nodai imimi mumukanyepa majika makurasisa dare mazvi kuti iri kubatsirei achibvunzwa ati ndisitendi ndeyako here akati haisi yangu ndeyamaiki mapepa acho kana makanyora zviri muhoro yakatongerwa kuhoro yakatongerwa kuhoro kwaibva kwakanaya musi iwoyo tikabva 2019 pamusoro yamai imimi muri kuda muti here kana kuti muda pasiteni pari kugara ava ini ndikuda munda wangu komwamagirira uyo ndakapiwa wamai uyo izvo uri kungotaura pari kunzi iwewe kana ukafa hauvigwe ipapo hauna pekuvigwa kana ukatofa vana wako vanofanira kutokutsvagira pekuenda asi ndiyo stendi yamakandipa pano makanditi iwe chenda ugara ipapo handisati ndapiwa ndakapiwa manje pakapari paamai ipapo aiyo handizvo muda kupanherera koiwo ugara kuta aiwa pane vana vakafiwa vakawayanza koiwo ugara kuugara vana oleko wakanzomita ndovana vakati ndewangu wakaibudisa tsamba iki wakabvunzwa nashe kuti iwewe pauri kugara paita sei zvikanzi hanzvadzi nezita riripo yaakundidzinga ndakanga nevanhu kuti vakundidzinga ishe vakati hatiteerere makuhwa ende unogara ipapo mateni vari kuti sekuri mateni pane munin'ina wavo anoteedzana namateni wacho uye akapa ndogara papi ihanzvadzi handina saidi uyaino papa kwakungo kunosaidika makadiko soko tati kwaiko nyaya dzanjadzi dzenyu dzimuri kuti iko nadzo ndiri kutoshamisikawo ndako musoro idaro ndinoshandira warsa ndakanzwa kuti pane nyaya yemiti yanetsa kumusha sida kuti ndisvike pano padare ndinzwe kuti zviri kunyanyofamba sei chiri kunyanyonetsa pahanzvadzi dzangu chii effort yekutsvaga minda mubereki asipo takushamisika nenyaya dzavo budirisiresimuka dzisinganzwisiki kuti vanhu zvavari kuda ndezvipi ndichidzoka pamukuvasha wangu chinhini akavaka
pamusha paari kugara izvezvi ndo akazoshaya zvake paakasiya mhuri yake. Hanzvadzi yangu iyi yanga iri kuti akashandisa mari yake yepenjeni yake yekuanhu akawaka musha iwowo akafedza that plot. Hanzvadzi yangu yanga iri hapana complain yakapiwa. Mai wazofa because kuwaka kwaakaita mai vanga vachipapenyu dzangu dzose dziri dzichiona development ikiitwa pamusha ipapo. Right now ashaya asiya mhuri yake iripo pamusha ipapo. Ndikushamisira kuti ndopakwenzi wemhuri isisu vana vadiki kumashure kwehanzvadzi dzangu idzi ndisu taakufanira kuenda kunogowero pamusha wakavakwa nemukwasha. Pana ari kushota kurima here? Pana ari kushota kurima here? I'm sorry that inini ndiri wekumashure zvangu asi ndine karuzivo kandinako kandoda kuti tibatsirane. Mazivira andinoita paminda miviri iri kutaurwa nezvayo iyi. Munda wanga uri waamai. Uri kuita kazerezere. Mumwe munda wanga uri waamai, mumwe munda wanga uri wasisi ava. Sisi ava vakanga vari kuHarare vachishanda. Ndo pakanzi munda waakunetsa kuti hapana munhu ari kurimapo. Amai vakati kune avo vanga vadii kuti muninoko zvaari kutsvaga munda auya asanogara hake ipapa achitsvaga vaiti chakumazvidzi. Saka ava vakatenderana nazvo vakati hazvina problem kana dai ndikazoenda kuda kuti ndiwakewo inini ndinogona kuuya tosheyana ndowaka pasaidhi. Vakazoita rimwe gore ravakakumbira kuda kuuya kuzorima kuna sisi ava. Avo vakavati pekurima hapana pese ndarima asi munda wavo. Inini ndakaenda mumashure mavo ndikanokumbira kuti ndoda kurima vakatondipa pokurima. Avo vakatozotiti ainga une laki zvako inini ndatonza hapana pekurima pese pakapera. Tagara kudaro ava vakazomboenda kuSouth. Ava vagerepo pamba pastendi pavo varakidza kuti havasi kuda kuti ava vauye varimepo kana kuti vasvikepo waite chimwe chinhu pastendi ipapo. Ava vakazonzi nevana vavo amai regedzai zvine mutauro regai tikutsvagirei imwe nzvimbo. Vakatorwa natete vakanogara kumanemba. Paiva nemusha watete zvikanzi unotsvagirwa ugere pamusha pavo watete kumanemba. Vana vavo vakawanira imwe nzvimbo yavakatengerwa kumanemba. Watengerwa kumanemba vaakuda kuwaka. Hanzvadzi mukuru sisi dzokai pastendi paamai paakunetsa paakuita mutauro wokuti paakuda kutorwa. Imimi ndimi amai vedu ndimi matosara mukuru dzokai mugare pastendi paamai. Ava vakatomboramba vakatorana vakazoenda kwabhudhi wakuru. Bhudhi wakuru vakataura kuti zvine mutauro mangwana ichi. Asi vakakonvinzwa nevana vakabvuma kuuya kuzowaka pastendi paamai. Waona kuti pastendi paamai paye pawakwa. Hondo yavo yakatangira pakuti noise yakatanga mateni neava. Inyaya pavakarodza mwana weava. Mateni achiona kuti zvanetsa kuti vagarisane. Kuvadzinga futi pawaka pacho paamai. Anzi bvai pano. Hamuna nzvimbo pano. Ndo pavakazouya kuno. Yachitongwa nyaya iyi vakauya vari vese naChinhinhi wacho. Ndo pavaibvunzwa kunzi iwewe munda wako ndeupi? Akati ini handina munda ndewamaiguru. Saka ofa leta iyi takatositanga kuiona pakauya vekwachief wauya kuzovataurira navo nenhau yokuti vana washeyane munda waamai. Ava vakatopiwa tsamba yekuti stendi iyoyo yastendi 1917 ndo yastendi yaamai. Vakanzi pastendi paamai ava havachakwanisa kuti vabve nepamusaka pekuti wakawaka. Iyo ofa leta iyo kana wanga waida takatotangawo kuiona musono tatisingaizivi. Asi kutongwa kwakaitwa nyaya yavo kuno vakanzi munhu akanhonga chivharo. Ndikanhonga chivharo ndikasiya hanzvadzi yangu kuti sanorima zvoreva kuti inini akutondidzinga kwe. Handina kutora wekunze ndatora wemumba kuti iwe chisanogara hapo. Kana ndaakuzouya tinogona kusheyana munda uyu tiri wairi. Uyu ndobva achiona kuti hazviite kuti washeyane vari wairi. Ndobva anochinjisa ofa leta haachadi kuona apa. Ndo pane nyaya yacho chimwe. Kana ndamboti teererei naSabu.
atasa kutaura kuti chakatanga zvazviri zvivharo wapazodzi nokuti awa wagarisa nguva pasina munhu munda ungazoendi madii kuchitsvaga mumwe munhu wakafamba nemunhu iyeyo anova murume wangu vakaenda kumaofisi vakanonzi inini ndimi akuwana chii nzvimbo iyoyo handadziva kuti handikwashaya chiwa akati wakamai waripi awawo ndakanzoti wanemi ndanzokana kuri kutaura kuti wakapiwa imwe ploti kumapurazimu handizvo vozi pakatanga zvivharo pakazoitwa reallocation repegging pakatanga pezvivharo handipo panogara ukaita zvo wakatanga ino ichitonge mukipi mumwe nomwe ubvazochenda apapo saka ava kana waine pawo wari kuda here muti wamai uye kana kuti wauda kuti wachidhivhiropo zvakatiwana mubamiri wako kana zvizvikwanisiro mukumbira ukamuningira ndibatsiro zvikwanisiro zvandiitira shuwa wese ikoko paakuziva ini ndiri kuneteka nokuti ipo pandigere pacho chaipo ndiri kunzi hakuna pako pandigerepo saka ndiri kurwadziwa kuti zviri nani mundigerere pangu nokuti pangu pacho pandigere ezvikana vakasvika kumba vakaona pakacherwa chigomba kuda kuita soka uye kuda kugadzira kana development vana havasi kukwanisa kuita nokuti ndiri kunzi hapasi pakoba uchatopabva chete neiwe wakomanawo pamusoro ichangamira wakomanawo wese naiyeyo wese pamusoro ichangamira pamusoro idati tikavhiya nyaya tichishandisa nhema hapana kwatinoenda tiri vana vemubereki hwana tiine dambudziko ratinaro kusvika tasvika iko kuno nditsika dzepasika tinofanira kutaura chokwadi because watiri kusiya vari panzvimbo tiri kubara vana vatiri kusiya vari panzvimbo tinofanira kuvasiya vane history yakanaka nyaya yakuitwa yekunyeba nyeba iyi ini ndokutaura kuti ndatanga kutozvinzwa pano kuti sisi wangu vari kudzingwa panzvimbo madzibaba enyu akawanda imba yenyu inotongwa nani vamwe vari pasi vari kamanora takaisvika sekorai rakasvika nyari bese ploti yacho yakambokura sei nayo iyoyi yamafana awamai pakwari kunzi hamufanike wachigara wamuploti siri mamusimukai kwaamai yakakurosei yamai yakakurosei unotiwanwa yama iyoyi ndio inowawa imi munopenyu only kuti pakaitwa ripekaenda kakaenda mataaaganirana here amirai ndikwadzinga here kuti amutagara baipapira ari kudzinga wacho ndashayiwa kuti ndiani ane zita ririko aitwarani aiwa tinoprofila uri kudzingwa nani vese vakomana vako anike mateni akatotaura kuti amai venyu kana wakafa hawana pokuiva mukatotadza kuvatsvagira stendi ipapamira mbuya pamusoro ichangamira vane eji yavainayo hanzvadzi yangu kuti vakaeka pamusha vabereka hatisina uye ndinogara ndichitovatsiura kuti sisi mutitini makasimudza flegi ati nhema dziri kubuda ipo panapa handisi kuona pikicha yekuti hatiri kuwadzinga here hatisi kuwadzinga vanyepo tiri kudzinga inovatsvadzigara ipapo aiwa vanyepe iwe sisi garai pamba wakakwamakaita paya paya dzimba dzinenge dzedu hapana anokudzingai ndiripo hanzo dzinondo kutsigirai nemunda iwo rimai pamunoda ukwabamunini kumukuwasha hakuenda anatezvaro vatinowaka tinenge tabvambira kuita chii makaro asina kunaka kuti mukwasha awaka tochimudzingira mhuri yake mushure mounge iye afa here mbuya mazizwa here zvatavazva dhini yati garai hapana anokudzingaida azviita kogara zvakanaka mbuya hapana anokudzingai otondio bangwende kana anokudzingai mangwana
munondo ya mumango uchiripo zvidokuko chinotongera kuhakana nekurumura munouya Labuleta wambia kagara ipapo kugara ipapo. Ini wambuya wechidiki. Nguva mangu kana dzaibva ka. Hakuna kwaarambidza kuya kotema chi. Mangu aiwa vanenge vampishiwa tino mumango inonzi mango yakasiyiwa ndaakakona kumuzukuru wenyu apo. Aninana ndouya vazukuru chichi vanomakadhibhokisi tituda mango nongotaura kuti mango dzasekuru wenyu torai vapi hatirime munhu muchero wekuti vakasimiwa nhaka dzacho ka macho kana mango manyiva kuti mumango aiwa iko zvinotaone makuhwira kutema mango hamuna kuvakidzana pamwe ungati vachitema mango ipapo maku ati vakatema mango auda kubereka kuutema ndinogari zvakanaka vana mbuya varumwe zuro chaivo chaivo ndiri kuchipatara uko sekuru wiri wakada kunditaurira nyaya yacho kuti muzukuru wana mbuya wako vanenge vakutangana futi saka regei kuita magariro akadaro imi regei pamaita kushinga mukombo wenyu wemunin'ina wenyu mukada kuteerera vatohwa ka muchaparadzanisa maploti ese muchayasiya imimi wana sekuru wechirume ka te varume chaivo chaivo iregeta varume vanenge vari mazambo te varume chaivo chaivo sorry vadai ini ndanoda kuti tingonzwisisana tisati tasimuka pano. Nyaya iri kutaurwa kunzi pari kutaurwa nyaya dzekunyepa, pari kutaurwa nyaya dzei, hatisi kunyatsobata chokwadi chacho kuti ari kunzi ari kunyepa ndeupi. awanyepawa miranda kuti totitikida munda weikeyo kudai imwana chivhere makanyangarika vanga zvakaita wasangwa zvei pakutotapirwa uyu ndiwo munawo imimi vodaineko kuigara pari tateiona vaisino mhosva iri papa i pano mhosva ikana nguva itsvaka kuti pano mhosva yei pano mhosva ikana kutotsvaka kuti munda wamai imimi haikona kunyima amwe mango imimi makunyanya kumango wenyu anoti maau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 
pane musai teitsvaka kuti musai teipawo mhosva ngaipiwa rume wacho ipapo chapamusoroicha ipapo ndokazadzikoma anatsakuataura kuti vana hanzva tisapinze mweya kune vana ndekuti vana vaona vakomana vaninina pakanzi mwana didinya achaita sara pawana ndiye uchaona uchati tichasarudza kusara pawana kuti pakatoti mwanga vanoona ndokuti kedu spirit pakati aikona kuita mabato mairi taura iyi ini ndandiri kuda kuti ndingoedza kuti nditsanangure pakuti zvatiri kutaurirana tiri pano dai zviri izvo zvatinonoitirana taakumusha pangadai pasina dambudziko ndizvo make ndakeitana kumusha pano panototsikiwapada kutaurirai muchandipa ng'ombe pano pana hapambotsikiwe baka tatendai muoganisani kutogarisana anenge atataogarisana nomwe uyai mumhangari umuripise kuti ndataudza ng'ombe anobva azoti taa ndinoda kuti ndiedze kutsanangura ndoda kuti ndiedze kutsanangura chimiro chiripo tingangoti tinonogarisana asi chimiro chiripo handisi kuti uyo akanaka uyo akaipa asi pamba pemukoma wangu uyu hapatsikiki pane mushonga havatodi vanhu pamba pavo kuvatengera chikafu vanonoisa mutoileti vakasvika parufu pandiri kubika inini havadye chikafu chepo vanotaura kuti ane chikwambo
hanzvadzidzi kudziti uyai tigare pasi timbokurukura nematambudziko atinawo. Hapana anobvinzwa nyaya iyi nhasi. zvagadzirwa chitakura izvozvo zvaitei saka vana ava vana varipo ava vasina pekugara vanonogara papi? Hapana, asina pekugara. Mimi akagara paito. Vana vari kuchemera kuti vakutari kugara nevana. Pamusoro ndofunga nawo inini bambweni ngokubiri bambweni mani mubhedhi yekungibabambe yini yabambari inini makuita kuti zvimwana abambo yoita kuti mwana wenyu tawai taura handisi kuvashora kuti tiri kuita sekunge ndine bambo. Tine nyaya yandinayo yemwana yandakavapira nanhasi ari mumaoko mangu mwana iyeyo, asi iwo ndiwo ana bambo wacho. Ndakavapira dambudziko riripo. kana tiinawo dzimweomei handionauya mudarimo yauya pano kana ichikunotaimuchaikirawo chizoyaini yakuitoka pachibai atofayo asi iyo mwayananyasi yaita sei inomvuzuna here iyo mwayananyasi handina ndaivogarisane munowana muzvikoro regai ndikutaurire kuzvavanama yabodzi mundati kwaitakazwa mubhazi akati kana vanhu vari mumamai mubhazi wasvika kudzingwa ndiri kudzingwa nanhesi tiri kudzingwa naiwa watamubvunza ari kudzinga naiwe kudzingira ukasiri kudzinga bainowanza wanza kuti garai ipapa hapana anokudzingai wazvino pachizvitaura ndanzwa achitaura ndopandoda chokwadi ndoda kuti ndipedzise kuti nditaure ipapa. Handiti ava vari kutaura kuti ndatonzwa nyaya iyi nhasi, asi nyaya yaane makore kai. Aiwa tichatotonga vanhu vakapfaka vakafukiwa tikutonga zvanyasi. Ini ndatomira sewitness. Wazvizombuya ndatomira sewitness. ari kunyepa here hazva zvenyu vanenge vazotanga zviri kunyorwa kapapepa apa. Zvinonetsa. Imimi ndinoregai ndikunyepei nino mambara nenge ndichida kuona ahamba mambara iwewe uri mambara ukabahwarahwa ikutiisa ikukutana mazvimba wana munhu mbodzi unoenganira neiko icho muri kuenganira taura icho muri kuengana kwete zvomutataura izvimwe chezvino vanimi maikona konyuma mamwe mango inini moti kana mango wasvika mofirita kuti vanhu vareke kudhari wapeno mango akazvinyepiwa akatenga umango unotiva ndakaona kuti yakazara munengo yakawandisa ukasvika mugoti kuverenga saka mavazoteka munovitiranyagwada vanhu vanongotora vanongoya vachitora aiwa idzi dzega bereka tano izvai uri muzukuru handiti muzukuru wenyu mamudzai zvataura aiuti yesu kudzai zvemataura pano
ye hamba zenyewe hata yafanana zilomo kutoka kuchika napatawa na sabu kuti chivhini akazowa akaipapo anga ari musoja kana kuti anga ari mukomureri yakakaipa kusvikira amai wenyu agere hapana zvakadini zvakareketeka imimi mega mega anokuengana ngemakaroriwa pamuzi mudai nei akabereka nomhimbo dzaatovirarana motsvakirana uroikurana kuti dai maidziwa wapani usare kuchitonganini inoazviaka rudzi rwenyuwa kuti vanoumwe munoyanirana muda wamai wenyuwe marega kuenda kugwara mazimba muchiya kotongana nyaya munhu ane muda wacho iro tikaenda kumuda inofunga muno mweya wakafanana uyo ane mweya wako iro muri kufunga zvakafanana dare ndioutaiwa bai mukukura kwevanyanga imimi masi kwai munoti magurupi daitimwarere imimi idai hama dzenyu dai kuri kunzi rinosvika chivangu muchisvikawo kwandinogara waikupupurirai mararamiyanda utsinye hwacho hukuita sei kana uchitora mwana womumwe wako uchichengeta kusvika apedza chikora akumbasa uchitora uyo uchichengeta uchitora uchichengeta hakuti kuti unenge unazo asi unenge ungorine rudo rwako apa uchibatsira ndaona chete indai mogare zvakanaka handiti imi ava ndiwo amai wenyaya muiva kuti akaita muna amai ndiwo wakomaiwe mokuvakudzata azinja ichienda ukowasandura iwachirako munosandurana izvo saka tiupenya tinyara hii endai muzosandurana iyo zvinopedza nhau izvozvo apa kusandurana ndo munopedzana kuti ona mukoma zvakadai zvakadai achinomunasiwa pakadai inenge muchisandurana ndo zvaita kare tiukudadzai kusandurana ndo tachipedza nyasi mazvizva kumango kwaimira kodza madiro hapana atokubvunza imango yaamai tozvitaura mazvizva azviipa taitonga kakana dzapera kuti dzari pamwe munabva aenda kotora nomakukwata kuti aende kotengesa muzvihira amene varume ndiyo nhau ionei nhau iyi mukazoti kwaatezi vakadhirira iyo uruzi kupera pera tozvinoita kuti vasunguo katinozvinohera ana maiki inogara magareni hakuna arokubvida kuti aitera apokataura zvakanaka chihwini ndiye makazvikaiti ayo achihwini akatogara wamavenyu wachirwaka wamavenyu wachii saka zvadaro ava vakagara pamunda pavo vachibva vasiya munda wavo vakausiira hanzvadzi iye akabva zvanzousiyiwo munda uku usina mundu ndo pakaprocha vhireji amai vavo vanga vachiri vapere kuti munda unoenda sagai munhu ukuriisepapi ari wemunhu zvechokwadi vakaenda kwaofisi isusu hazina hanguva yaisandasa asi kuzviziva kuti aifamba sei ndozviziva minda ndopakachizo
ploti yakaizopuwa apa mushure mhonge yaita makore isina munhu. Pane maploti mamwe ehanzani yavo neikoko kumbugaramai akaita nguva asi sevhireji yaingoti ava nhasi vachauya sikirova vavazouya vaakugara paploti aiva vaakugara paploti pamai vavo ava vari paploti pavo pamutengi. Saka inogona kuita sei inotadza kutsanangura because ava kuti vaende ipapo vakatopuhwa naamai vavo vapuhwa access nevhireji mukasapa mwanoni vachaenda kuii. Saka ndokuwana kwakaita ava munda mapedha akazouya ava vanga vakatovaka dzimba dzavo ndokuti mazvanzi vanhu vakavaka tinovasiya vari pamaplota. Saka vakatovaka takazopuhwa mapedhi emaploti 2000 avanga vachitogara kunyanya dzimba dzavedzatoa pamira ndopaigara mai vavo vachibva vabva vaenda kuti muchidimbu ndomadzira andinoita nyaya yavo manje malibodisa mbonye uri kuti munda ndo wako muti wako wakajaliwa nani miti pamusoro miti iyi papari pasedzana asi ini ndakatenga miti yacho mukasvika pamba pangu pane dhiri remuti. Saka patakatenga miti wakati koiri mari dzekuipuwa wangu ndobva ndiri yakutousima mumango iwoyo paploti pangu wachikumbira tatenga miti kuari nguva zhinji ndini ndainge ndiri pamba ipapo naamai ndichivabatsira nyaya indofunga makamboigadzirisa kuhura matichiyanani zvinenge zvakanaka ende ndo zvatakakura tichiita tikazamana kuita dzimba dzedu tichiire naiti asi kana tichitaura mashoko asiri echokwadi ingokunyeda ikokoka inoita kuti munhu acho kuti tinokana munhu asiri kutaura chokwadi kuseri kwenhema idzi kunei ipapo wari kuti hanzi ndakati kana ndakuzouya ndichazoda kuti ndivakewo kana musati mawana penyu inoisogarisana wochidaro manje wakauya wachizonowaka pavari kugara waiti wangu wari pamba pangu havana kuda kuti ndaakuvaka pano vakanovaka uko kwavari kugara asi vari kuti ndakandati tichazodzoka tichigarisana ko vakaregerei kuvaka ipapo ndakavara hamuna kunziviriranai mega nokuti mukatonziviriranai hamuwirirani mupanzozvanaka saka kuwirirana kuri mumwoyo ropa riye riri kukuwadza iri harina mwari anaro panopa ndorenyu mega kufira paini mwaungadzi zvakati saka pfungwa idzodzo hamuna kutanga manjirei vanawo makawahwira zvii makazvihwira nyaya yenyu chaiyo haisi kugona kana iwo wakaunye kana wani muzukuru hawahwitire panopa ndombozvitaura muzukuru unoda kuumba uchitaurwa nyaya idzi makukudzurira hakuna vanhu vanozokwirirana dare mukoma nomunun'una kusina imwe nyaya iri kumashure kuti kwai handi yobeyo muri kutaurayo makwirira hakuna zvakadaro kuti ng'ombe dzacho nokwira munun'una wangu ndikenoebra tine imwe nyaya iyo ndikuti ndomukaurisire kupi ndiyo inoda kugadziwa iyoyo nana akaunyewayo wazukuru waoneka mubona zvanaitsaka isisu tandoti vanhu vanofanira kuwirirana kwete tikutiwirirana nokuti chiri mumaoko ndo chinonzireka chomwoyo hachinzisa sei regerai saizi yenyu hati kuti ibaiwiriranai maharawa nguva yenyu yokuenda ndiyo yataa padhuze sometimes saka ikukunyepai kuwirirana isisi hatina ipi munofanira kuziva kuti muri vana womunhu mozofanira sei kuwirirana mambo wapamhiko pano kunzi achashora zvandatonga pano dzokai ajiwe saka chiendai kumba tatomirira ng'ombe
Eh?